Hello people, hello muri Zimbabwe, Makadi. Welcome to Zim Reality ITV. Stangu kuberekwa ndi Djsparks Zimbabwe, aka Honorable Minister of Information and Publicity with social media. Kwa panenge pana information dzakasiyana siyana mungade kuziya pa social media mufanange makasubscribe Zim Reality ITV muchifollowa Djsparks because panapa topa tinoya nadzo typing dzakasiyana siyana. Muzora nhasi ndinamba amawandinawo vane testimony yavainawo yezviri kuitika mukati muupenyu hwavo zvinoda kuti tishare sepuri Zimbabwe tizoziva kuti vakabatsirwa sei. Zvingangodaro kuina nhingi nanhingi ane dambudziko rakafanana neroro anga kunusa hope achiti upenyu hwandiomera zviri nani kuti ndife zvangu, asi tauya nesolution, tauya nemumwe munhu akambosangana nematambudziko akaita sevavo. Saka muri Zimbabwe rege ndikokotedze hamai vandinawo panapa muchirongwa tichingoti makadi zvenyama aiwa tinofara. Muri Zimbabwe ingade kuziva kuti munoitwani uye dambudziko renyu ranga riri chii? Okay, ini ndinoitwa Mike. Alright. Dambudziko rangu ranga riri rekuti mumhuri medu vanasikana vanoroorwa asi vanongodzorwa. Alright. Kubva kumadzitete kusvikawo kuvana vehanzvadzi. Alright. Aiwa ndikupanzwise pamwe. Saka dambudziko renyu iri rakazopera here kana dambudziko richiripo? Kana richinge rakapera mutudzo kuti rakazopedzwawo nani? Kana richinge richikuitika muchititsanangura kuti process achiri kufamba sei? Dambudziko rangu richiri kubatsirwa naApostle Monalita. Alright. Saka Apostle Monalita vari kuti dambudziko ranga riri chii? Apostle dambudziko vari kuti pane urombwa uri mumhuri. Alright. Urombwa uri mumhuri mudzinza rese. Mudzinza rese zvinoita kuti vanhu vasaroorwa. Alright. Saka imimi Apostle Monalita ava makavanzwawo kupi? Ini Apostle Monalita ndakavaona paFacebook. Alright. Ndichibva ndafona ndikataura navo vakandiudza kwavanogara ndobva ndauya. Pakutanga pandakauya ndakaonana nemwana wavo mukomana ise prophet. Alright. Dambudziko rangu randakanga ndafambira ndobva ngosvika achitonditaurira. Akanditaurira zvimwe chete zvokuti pane urombwa uripo. Ndobva nditaurira dare raida kuitwa. Saka ndakazouya page 2 ndobva ndakaonana naApostle. Ndobva taita dare ratakaita repfungaidzo. Ndobva ndaenda kumba. Ndobva ndatanga kushandisa munamato yavakanga vandipa. The very day randabva kunoko ndichisvika kumba ndichingopedza kugeza munamato ndakabva ndatanga kuchaya nekurutsa usiku iwowo. Taita about 3 days ndichingoita izvozvo asi ndichingoramba ndichishandisa munamato. Ndobva tazodzoka kechitatu ndobva taenda kugomo tikanokumbirirwa tikanamata ndikadzokera futi ndichishandisa munamato vakanga vandipa. Ndipo pandakati rimwe zuva ndichitotsvaira mushopu ndakumopa ndopandakanzwa chinhu chaindifamba pagomo patsapa. Saka pandakacheuka ndobva ndasundza ndobva ndaona Dzvinyu. Saka zvinhu zvisina kunyanya kushamisa. Muchiri papo ndakubvunza kuti Dzvinyu ichi makatochiona namaso enyu mimi? Ndakachiona ndikatosvika pakuchiuraya. Ndimakatochiuraya? Right. Ino kuti mazuva ano takurarama muworld yekuti mafoni anenge aripo. Zvese zvinenge zviripo. Isana Sparks toda zvinhu zvinenge zvine umpowo. Hapana kana kakwanisa kutorawo picture kana rakari padhuzewo here kuti tingoona chinhu chacho chakangodonha ipapo because zvinhu zvekuti zvinototivhundutsa zvototogona kuzviramba. Isana Sparks kuti kuna zvinhu zvakaita zvakadaro. Ndinacho ndatora picture. Right, muri Zimbabwe ndofunga muri kuona ndichiri kuona muri Zimbabwe ndiri kuona chinhu chiri panapa chinova chinhu chinotyisa zvisingatomboite. Rege ndikumbire
amai andikavazondisendere then ndokuratidzayo ndofunga ndichakuratidzai muchangochiona pascreen papapa ndobva ndakuratidza mbobva machiona chinhu chekutaura namai kunzi chakadonha mugumbo. Asi imimi chinhu chisati chadonha ichi makambonzwawo here kunanairwa uku kana kuti zvakatotanga ipapo bvumba chatindobva chatodonha? Zvakatanga kudhara. Ndine gumbo iri rekuleft rakatanga kundorwadza 2010 Alright. kusvikira pari nhasi. Asi pese pandaingofamba aingonzi mune mhuka inokuteerai, inokushandisai, inokutorerai mari, inoita zvakawanda pamuri. Asi dambudziko iri harisi pamuri moga, mese ndo zvamunotongori. Nevaifambawo vamwe vangu vanenge aendawo kwaanoenda, paingotaurwa mhuka iyoyo chinzi pane mupurwa unokushandisai, unokutorerai mari, kungave kumachechi, kungave kupi. Ndo zvimwe chete zvaingotaura izvozvo. Kuti pane chinhu ichocho. Alright. Aiwa, I think ipapo ndapanzwisisa. Muri Zimbabwe ndofamba munokunzwa zvekutaurwa panapa, but imimi from matanga kubatsirwa zvinhu zvichiitika, pano here any change yamuri kuonawo mukati meupenyu hwenyu? Change iripo yakakurisa. Spiritually handichaatakwi zvandaitwa, kana kuchirota ndichisangana nemunhurume hapana. Uyezve nyama yangu ndotonzwa kuti ndarerukirwa, kunzwa kusunungukirwa chaiko. Ndiri munhu aimuka akangoneta, pese kurwara zvaingoitika asingazvinzwisisiwo panyama yangu. Asi kubva pandatanga kubatsirwa, aiwa, ndiri munhu wokuti chero ndikatomhanyiswa ndinotogonawo kumhanya, ndinototiza, kutotaurawo nevanhuwo, ndinotonzwa kuti ndakugona kutotaurawo nevanhu zvandinotonzwisisa. Ndiri munhu anga achingogara achizviisolata nguva yangu zhinji nekuda kwekungoremerwa. Uyezve physically ndiri kutoonawo machanges, even kubasa kwangu ndiri kutoonawo kuti zvaakushandukawo. Alright. Akudzosera kumashure mbichana. Ndanzwa imi muchitaura kuti zvoni munhu akaroorwa anobva aita sei, anobva arambwa, anobva aita sei, handire kana mubva marambana mumasiya musha. Imi muda kuzwa kuti imi makamboroorwa here? Alright, makaroorwa rini, like tida kuzonzwisisa kutira kunzwisisa kabackground kenyu kaita kuti munyatsouya zveshuwa, chakaita kuti muuye zveshuwa neshuwa kuti is something spiritual chakuda help. Pakutanga ndakaroorwa 2004. Alright. Ndaroorwa 2004, asi hatina kugarisana nemurume, zvaingove zvimwe zvekuti umwe anenge achiti handisi kuda, umwe achiita sei. Saka from there ndakagara, ndobva ndazoroorwa 2010, ndobva ndazosiyana nemurume 2016. Saka wokubva ipapo handina kuroorwa. Question ndakubvunza panapa iri too personal, asi zviri kwamuri kuti mundipindure kana muregedza. Like mungakwanisa here kushare nemhuri yeZimbabwe kuti pechitubu pamakarambana nemufesi wenyu makarambana nachii? Pechitubu takarambana nemurume wangu aiti hanzi pandiri kufamba ndiri kuudzwa kuti uri mukadzi wechikwama. Alright. Saka ndizvo zvimwe but iye ane zvaionawo here kana zvaaifilawo even pamaisangana kana kuti chii zvakaita kuti afunge kuti kana aifambirwa hake dzimwe nyaya? Inini zvandaiona chainyanya kubata paari iye aibatwa nehasha, ininiwo ndaibatwa nechiramwa. Alright. Uyezve kutaurirana kwedu kwakanga kusisiri kwevanhu vari murudo. Chero kumashure takanga tabva zvakanaka zvedu, zvinhu zvakangoitika kweka period kadiki tobva tatosiyana. Uyezve ndaiti kana ndakarara tine nguva yandairira kunge sisi, otondimutsa kana kuti kupopota kana kutotanga kurwa chaiko, otondimutsa kuti iwo uri kuita senge sisi kana kuti uri kurwa nani. Saka inini paindibvunza kuti uri kurwa nani, ndaitomutaurira kuti pane mukadzi akapfunya chisero akagara pasi apa. Saka izvozvozvo iyewo semunhu aifamba kana aifambirawo zvakewo,
aiti kana abva kwaanenge abva kuti iwewe ndanzi uri mukadzi wechikwambo, wakarodzwa kuchikwambo, ndo zvamuri mese svikawo pakana pakutotukwawo nezvemufamily medu, chero zviri zvechokwadi asi zvinongorwadzawo. Alright. I think ndayatsonzwisisa payatsova clear inoda kunzwisisa kuti ano there's something zvashort and spiritual cheda kuti maybe mutsvage spiritual help. Because pamwe pacho vanhu vanogona kungoti pane zvangonetsa vakuta sei. Saka I think apa ndayatsonzwisisa. Aivada kukutendai nenguva yakanaka yamaita yamatipawo kuti tinge tichinzwisisawo side zvestory and since paine chakadonha chaichiyandika and makarutsa makatisa hope kuti zvakuta sei zvakufamba zvakanaka and ndiri kushuvirai kuti muwanewo partner yekugara naye nokusingaperi. Because hapasina something chinogona kuchiita sezvida kukudzoserai kumashure. Haida kutendai nenguva yenyu. Anoti munohera kumashoko amungada kudzowo mhuri yeZimbabwe kana whoever ari kukuona maybe ane dambudziko raminaro kana kuti asati anaro asi mumwe munhu ari kunzoko ada kukuonai. Chandingangotaura kumhuri yeZimbabwe ndechekuti vanhu vasaluse hope uyezve vanamate kuna Mwari, ovaratidza panzvimbo chaipo panonoperera matambudziko avo. Pavanobatsirwa zvinhu zvichishanduka, hapana dambudziko risingagadziriki. Alright, wada kukutendaiwo nenguva yenyu yamatipa. Muri Zimbabwe ndofunga tanzwa. I know kuti makwesheni haaperi, mibvunzo haiperi. Muno yenyu yamuda kuita sei, yamuda kunzwisisa nezvamuda kunzwisisa, but I think vatsanangura zvekuti anonzewo dzekunzwa anzwa. Thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Kapaine vamwe vane dambudziko ravainaro muri Zimbabwe, vane testimony yavainayo yavada kusharewo nevamwe paZimu Reality ITV. Ngavasache kuti bata panhamba dzangu dziri pascreen apo, ungondifonera Djsparks, ndine testimony yandinayo, ndine zvakadai zvakaitikawo mukati muupenyu hwangu, so ndakazobatsirwawo so kana kuti handisandabatsirwa asi tichiri kutsvaga help. Ndinenge ndichinge ndinowo vandozivawo maspiritualist anokwanisa kuuya kuzokubatsirawo, vanokwanisa kuuya kuzokubatsira. Thanks for watching. Thank you. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you.